Kupedzisira hakupagare kuti vamwana ivava. Kwatabvira kure kure nenhamo, mhuri yapera makatarisa muchiona. Zvinondinetsa, zvinondinetsa mumwoyo mangu, zvinondinetsa. Makambopindawo mukati mematare here kana kuwafukana? Kwanzi makamboendawo here mukati mematare kunyange kumapostori? Mhinduro dzasekuru hongu, chamunoziva chamusingazivi kwete. Hongu, takaenda kumapostori. Kune vanopfugama ikoko kune akakutaurirai here kuti mukati memba yenyu yamakaberekwa iyi mune hondo dzinosimuka dzisingadi chakanaka mukati meupenyu hwenyu? Mukatsanangurirwa here kuti mukati medzinza renyu mune kumwe kubata-bata kunoitwa nevapenyu mukati medzinza rekwenyu? Makataurirwa here kuti mukati medzinza renyu mune hushereketwa hubatwa-batwa hunoitwa nevapenyu? Mukapangirwa here kuti muchapera muchapukutika mukati memusha? Makataurirwa here kuti muchapera muchapukutika mukati memusha? Musha usasara usina kana pwere. Musha usasara usina kana vana. Ndava nekuti ndiri kuringidza kufa kwevanhu mukati medzinza renyu hakuperi. Sekuru vari Ende kuona kufa kwacho hakunzwisisiki. Sekuru vari kuona kufa kwevanhu mukati medzinza renyu hakusi kupera uyezve kufa kwacho hakusi kunzwisisika. Hapana anofambira kana munhu achinge afa mukati memusha kuti vanzwe kuti vanhu vari kutsakatika nei, vese vanokandidzana. Uyezve hapana anokwanisa kusimudza musoro kuti afambire kuti vanzwe kuti chii chiri kuuraya vanhu mukati memusha uyezve vanokandidzana. Zvino mukukandidzana kwavo kwavanenge vachiita nevamwe vanenge vachinyepera kuhwanda kuti aiwa isu tinoenda kuchechi ipa. Mukusairirana kwavo iko kwavanenge vachiita nevamwe vanenge vachihwanda vachiti aiwa isu tinonamata taakuenda kuchechi. Asi havasi vese vanonamata ipapa. Asi havasi vese vari kunamata ipapa. Muri kuzvinzwa? Ivo baba wenyu ava dai vachigona kutaura ka ndaivabvunza kuti ava baba wenyu hongu kunamata vainamata. Muri kuzvinzwa? Chechi vaipinda zvechokwadi vachinamata kuchechi kwavo, asi mukunamata chechi yavo mukati medzin'anga vaipinda. Makamborinzwa iroro? Hanzi baba venyu zvavaenda kuchechi hongu vainamata, asi kuenda kwavaita kuchechi mukati medzin'anga umu vaifamba vachipindawo. Makambozvinzwawo here? Taimbofambawo navo asi sevana vadiki hataiziva kuti Baba venyu ava pavaifamba mukati men'anga dzavo dzavaipindira idzo dziya, pane pamwe pavakasvika nekunopiwa gwenzi rekuti vakwidziridze basa remaoko ava. Havana kuzoziva kuti nero gwenzi randinopiwa iri rinopandukira mukati memusha. Hanzi pavaifamba mukati men'anga idzodzo baba venyu ava, pane pamwe pavakaenda vakasvikopiwa gwenzi risina kunaka mukati memaoko avo uyezve ivo havana kuzoziva kuti gwenzi iri richave nokupanduka asi gwenzi iri raive rekuti vakwidziridzewo mabhizimusi avo. Kufamba vaifamba mudzin'anga. Hanzi hongu kufamba vaifamba mudzin'anga. Vachitenderera chaizvo. Uyezve vaitenderera chaizvo. Nyangwe neveukama havatauri. Hanzi kunyange veukama venyu havatauriwo here? Havanongedze here baba wenyu? Vanonongedza. Havanongedze baba wenyu kuti vakaipa. Hanzi baba venyu havanongedzwa here kuti vakaipa? Vanonongedzwa. Hanzi vanonongedzwa changamire. Saka inini mutemo wangu wepamatare pangu nyangwe kukauya murwere achirwara chandinotenderwa kutaura chokwadi muri kubanzwa. Ndiro. Nekuti ndikasaridudza iroro murwere wenyu haaponi. Ndikangonanga rimwe badzi risina kujeka murwere wenyu haaponi. Mhaka nekuti panenge pachida dare riri kufanira kuitwa rekuvachenesa. Nekuzovharidzirwawo rimwe rakaitikawo mukati medzinza rekwavo asi kutanga ndiye yaakazvitema ikazviruma yoga. Ndiro tateguru. Kwanzi nasekuru chavo chavanokwanisa kuita Chekutanga vanototaurira murwere kunyange murwere akauya achirwara kunyange akuda kufa. Chavaona chaakaita vanotomutaurira ndokuti apone. Havagone kuvanza, vakavanza munhu haayambuke haaponi. Saka anotoudzwa chokwadi maitiro aakazviita. Kunyange paine avo vanozopindirawo zvavo asi baba venyu vane Iko mabatiro kuchechi avakaita. kwamaienda kana kwamaifamba nhaurwa yandiri kutaura pano itsva ndini ndatanga kuitaura. Hanzi kuchechi kwamaienda kana kwamaifamba nyaya iri kutaurwa nasekuru pano itsva here? Hamusati mamboinzwawo here kana kwamaifamba kumachechi uko? Asi maifamba henyu navo mun'anga? Mukufamba navo kwamaiita ikoko maiziva here kuti baba vari kufambirei nesu mun'anga? Pavaifamba paiita sekuti pane tsananguro yekuti pane mudzimu mukuru kwavari saka ndoona sekuti ivo ndozvinhu zvavaida kuti vazame kugadzirisa nekuti ivo vaisaziva kuti zvinofamba sei ndopavakatokwanisa kuti vachibva wagadzirisa izvo zvemudzimu basi kwanzi vakagadzirisa here zvemudzimu izvozvo chete baba vanyu ava vasati varwara vane uchenjeri maningi ava hanzi baba venyu vasati varwara vane kungwarisa chaizvo hapana chainzi e eh, munhu waifambira izvozvo zvekunzi hanzi kwai ndemudzimu asi zvimwe zvacho waifambira zvechinyi vanoteka izare remanje emaoko ava hanzi vanoita basa rei remaoko vaiva savhaya Savhaya wechii? Vanoita sei business ravari kuita nderei basa ravari kuita? Izvezvi vanga vari kuvaka. Vari kuvaka. Mm. Saka kuvaka ndo kwainoita kuti vanotuta mishonga yavasingazivi. Kuvaka vakazotanga omai manje panga papera basa ravo. Vaiva sevhaya wechii? Eh, Diamond. Pamusoro changamire vai ndo ava vaita zvekufamba vachiongorora zvezvicherwa zvepasi. Ndo ndo vaiita zvekunoongorora ivhu kuti ivhu iri rakadii. Saka zvakazoita seiko kubasa kwavo kwavaishanda ikoko? Rakabva razopera basa riya. Rakapera ndipo. Haiwa kunei kurova pasi zvisina maturo. Vakachitanga zvekuvaka izvozvo. Hey, vakaipa vakapindira hongu asi zvavakaipa vanouya kuzopindira pane zvimwe zvepo vakatopindira inyadziso iyi ende mukaita zvekutamba vanopumhuka nematondo vachienda hanzi mukaita zvekutamba vanoenda nesango kuenda nesango chaiko kuvashaya ivava unotovashaya Mai venyu varipi zvandiri kuona mabvuri badzi apa? Mai venyu vari kupi? Sekuru havasi kuvaona. Mai ndo vatati vakashaika. Eh, ndosaka sekuru vati vari kuona mabvuri. Makavavigirini mai venyu vane ringanyoro rakadai? Nemuvhuro. Nemuvhuro. Baba wenyu vanga vaakutanga kudai? Kana. Ndikubva watanga mumashure mekufa kwaamai. Ndizvozvo. Saka muri mugwara. Tiri tese mugwara. Munyamba here chuma? Ah, ndiro changamire. Tiri tese pai? Ah, mugwara chaimo changamire. Imbovabvunzawo ka tiri tese mugwara. Ah, ndiro changamire. Ndinamatire ndozokunamatira iwe. Iwe taura nevana. Nhai vazukuru. Saka zviri kureva kutoti pese apa pa kufa kwakaita amai zviri kureva kutoti ndokutanga kuzopinga kwakaita baba. Wakatongobva nebody Eh, musi weSunday. nemusi weSvondo. Havasi ndopazvikabva zvatotanga tinozobva kwasaiti Saka chireva kuti zvese zvanga zvichitaurwa nasekuru ani mukuona zviri kupindirana ka nenhau iyi kutoti pazvangozongodai apa zviye zvataurwa nasekuru kuti kubata kwavakaita baba zvinhu zvavo zvakavapandukira zvichireva kuti pane zvese izvi amai nezvaakabatwa nababa hazvina kubva zvazowirirana ndobva vatanga kupenga. Varipo vanokonzera izvozvo asi tati zvasangana nezvakaitwa nababa wenyu ava. Asi sekuru vari kuti zvasangana nekubata kwakaita baba venyu. Baba venyu vaiti vari kugona kuda kumutsiridza upenyu ava. Havana kuzoziva kuti vamutsidzira achida kuita upenyu handiwo vachishandisa mishonga ava baba wenyu. Ini ndaitovada vasingapenge kudai soka. Inini munondiziva chero muchindiona kuzvivhitivhiti ikoko. Ndinonyatsoda kutaura nemunhu anondidaira. Zvekuti apa ndiri kutoita sendavadzvanyirira nekuti vari kurwara. Inini ndinotoda kutaura nemunhu ndichimutaura kuti wakaenda pakati kunotaura zvakati. Sekuru vanenge vachida munhu asingarwari asingapengese zvavari kuita izvi vachimubvunza mafambiro Chimuudza nemabatiro ake. paakanotora inini ndozvandoita. Ndobva ndazomuudza zvazvaakuita nhasi. Achidaira ega nemuromo. Hongu veukama varimo vakazviitawo vachibatsira, asi naiyewo ane ruoko pazviri. Kwanzi hongu veukama varipo. Ndipo saka ndichitaura vanhu fambai kumasvikiro musapinda mudzin'anga. Hongu chaka. Kunyanya-nyanya n'anga dzemarudzi nedzimwe dzamusingazivi dzinobata nemimwe mishonga isina mazita. Munopiwa nemiko yamusingazivi kuti mangwana inokupandukirai papi. Manje ini ndiripo mukuduza chokwadi ndinovarapa asi ndiye ndataura chokwadi. Sekuru vachavarapa asi vanenge vataura chokwadi kuti muzive kwazvakabvira. Ndinamatire, tokunamatira iwo. Dai mai venyu imimi musina kuvaviga mumanzi chii muvhuro. Baba venyu vachibva kunotarisana naamai venyu varimo muno kwavakatorwa vachidzoka ikoko vachipenga. Mukabva mati muvengi wacho abva apinda ipapo. Kwanzi nasekuru imimi pamakaona baba venyu vakaenda vachinotarisa kuzvitunha uko handiti ka dai vakadzoka kuzvitunha ikoko. Yekuti vanotarisa mukadzi wavo afa uko vachizodzoka kuti mukadzi wavo aradzikwe vanga vaine mhosva yei kunotarisana nemukadzi wavo vachidzoka vachipenga. Hanzi zvaive nemhosvawo here kuti baba vaenda kunotarisa hama mudzimai wavo kumochari handiti vachidzoka kumochari ikoko vakusvikotanga kupenga zvinenge vanenge vaine mhosva yei baba venyu afa sei mukadzi eh, uyezve amai venyu vafa sei Mega pachezvenyu vazukuru hamusi kutozviona here kutoti pane zvinhu zvanga zvitoripo pakati apa chii chazoita kuti baba venyu vagozotanga kuzopenga pavangobva kunoona kekupedzisira eh, amai venyu asi imi pachezvenyu imi sekufunga kwenyu asi ini ndinokuratidzai nzira yekuti tarisai vazukuru mamiriro azvakaita haurwa ipapa yakamira yakadai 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 Sekuru vanokuratidzai nzira kuti muve Hongu chikaranga chiripo chakazotaurwa kare kare asi ngatingochiisei parutivi chikaranga hachipengese munhu manzwa. Hanzi hongu chivanhu chiripo chakataurwa kare kare asi pari zvino ngatichitsvetei parutivi uyezve chivanhu ichochi hachingave chinopengesa munhu. Saka ndiri kukuvhurai njere kuti munge muchiziva nekuona kuti ah ko vakadzi vese varume vese vakafirwawo ungati wabva kunoringidza mukadzi wako kuti avigwe wakutodzoka wakupenga. Muchidimbu sekuru vari kukutsanangurirai kutoti imimi sevana muone kutoti chii chakakonzeresa chii chakaitika ndo sekuru zvinhu zvavari kukutsanangurirai. Zvazokonzera kuti iwewe mukadzi wako anga achikupandukira zverudzi waitei? Chii chavakazonyanya Toti kutoti varume vaita? vauraya mukadzi kuti vadye zvavo ko kuna baba zvinozopindira papi? Eh, mhepo dzemumusha dzirimo eh, vanoshereketa varimo nevamwe vakabatsira izvozvi varimo. Eh. Makambozvibvunza here kuti sei hama dzavo dzichivasiya? Nhasi makambobvunzwawo here kuti sei hama dzavo dzichivasiya baba? Vanenge vachingopumana nehanzvadzi dzavo. Kuti Mumwe achiti wakaromba, mumwe achiti wakaromba. Saka zvino nhasi zvondokududzirai chokwadi munoti Nhasi uno sekuru zvavakutaurirai chokwadi muchati kudii? Tofara kuti takuzivawo chokwadi chiripo. Because chokwadi chaicho chaicho kumaprofita chaisiri kubva. Imi munenge muchidzungaira sepiri. Imi munodzungaira Hamungazozivi nekuti sevanhu. mune moyo wekuberekwa handizvo. Nanhasi vachingori baba venyu havafi vakachinja. Hapana kwamunotora vamwe baba ndivo ivava. Hakuna kwamwe kwamunovawana ndivo ivava. Nyangwe vakaipa nyangwe vakanaka ndibaba venyu. Asi chamafambira pano ndochandiri kukutsanangurirai kuti hombarume yeyabeyeyaba ine ruoko rwakaipa ine kuita kwayakaita kwakashata kwekuti nhasi yapandukira iye manje. Zvavapandukira mabatiro avakaita akaipa nhasi avapandukira. Hongu vamwe veukama varimo vane kubatabata kwavo kwavakaita naiyewo futi iye. Ndipo saka vachigara vachimunongedzera. Vachimunongedzera imi semhuri mai maitadza nei kungobvunza kuti veduwe baba wedu vanogara vachingonongedzerana vachingonongedzerana nehanzvadzi yavo. Chinyi? Vakachena here baba ava? Hanzi makambozvibvunzwawo here kuti chii chinoita kuti baba vedu vagare vachingonongedzerana nongedzerana nehama dzavo nehanzvadzi dzavo izvi? Ah, zvino mukaurayisa vatorwa nekuda kubata zvinhu zvamusingazivi. Taisabudawo tichinangana nevanotitaura chokwadi chaicho ndozvainetsa. Zvino uyo akafa mutorwa ka. Hanzi zvino akafa mutorwa amai venyu ava mutorwa. Anodzoka opandukira kuti iwe ndiwe ungandidai. Anodzoka opandukira. Inyaya yekuda vazukuru haikonai kubata mishonga yekun'anga. Batai mishonga yekumasvikiro. Hongu. Hanzi mishonga yekun'anga yakaipa inopanduka. Saka chenjerai. Tinobatsira vanorwara, vanotambudzika, vasina mabasa, vanoda kuuchikwa, vasina chii, vasina dzimba. Sekuru vanobatsira vanhu vakawanda vanorwara, vanopenga, vanotambudzika, vasina chii, vanorohwa nezvidhoma, vanotaika njere, vakaoma rutivi, pano vanopona. Asi kana uchinge wakabata unopona nechokwadi. Handimbokuponese ndichikutenderera kudaiwo. Tongoti ndiwe iwe muzukuru wangu. Waenda kunodongorera chitunha kudai so wakutanga kupenga. Chii? Une mhosva yei nechitunha apa? Zvino kana uine ruoko rwezvakaitika haunyararika. Zvinozoshata. Zvinoipa changamire. Zvozosvika panzira iyoyi hazvichanakidze manje. Hongu. Kana nemi hamuchanakidzwe regai kubatwa misoro iyi. Hanzi musatendere kubatwa misoro nasekuru. Kana nemi hazvichanakidze manje. Ivava nevana vacho ivava vanoda kubatsirwa ivava. Hongu. Kwanzi nemiwo vana munoda kuti mubatsirwe. Chakutopfuka mukati memba ichochi. Chatopfuka mukati memba. Here pano kudai so. Rinoita kunge dambe mangwana akafuma ari mwana ipapa. Sekuru vari kutaura sevanotamba asi mangwana rinogona kufuma riri pane mune mwana. Zvino ungati vakarwara here mai venyu? Vakarwara here amai venyu? Havana kutora mazuva. Vangotora svondo chete. Vakarwara kwe Vachiti vanorwara nei? Vaiti yanzi bayo nechifuva. Vabva vatoti zii. Ah, Murume akati regai ndinotengetarisawo mukadzi wangu. Ndipo hapana kudzoka munhu uchidai so. Ndinamatire ndikoze kunamatira iwe. Ndinamatire. Idzodzo changamire. Kunamatira iwe. Hai dambudziko. Ndinamatire kunamatira Hazvidi kudai baba komana. Hazvidi. Ndinamatire ndikoze Saka vanogara vaida. Ndinamatire kunamatira iwe. Ndinamatire Hanzi vatanga nhasi kudai. Mumba wenyu ndeuku. Haleluya. Munogara kupi? Dzinungureiwo Kwamabvuku. dzimwe nguva mutoro. Kuzaka kwani? Kwagumbo. Ora, saka kuzaka kwaGumbo ndekwachief ani? Ndanga. Haleluya. Kwachief Ndanga, kwasabhuku. Mimba ndinadzokwanisa kugoza ana sekuru vakati hatigozi mkwasha akadai. Ana sekuru akati chii? Nhumbi havana dzokwanisa kudzigova because vakati hatigoni kuti tigove nhumbi isu tichiona mkwasha achiita izvi. Aidzo hadzigoveki. Nhumbi dzirimo mumba. Dzingorimo zvese vakasiya. Mumwe mutoro wamasiri wakavazo. Kuita tichiti kana vakwanisa kuti vanake tibatsirane kuti Mumwe mutoro wekuti kuzowadeedza. Ivo pavanenge vari ikoko vari kufamba. Nyaya yandiri kukurukura nezvayo pano vazukuru kavo muichenjerere kuti inoyana nasekuru venyu. Muri kuzvinzwa? Mubate mashoko angu andiri kutaura zuva ranhasi. Muione kuti mukufamba kwenguva ikoko mashoko iwayo achataurika kana kuti vana sekuru vacharamba kugova nhumbi idzodzo. Ndipo pamunozondirangarira kuti sekuru vaya vakanga vachitiudza musi uya. Iye zvitarisai muri vana chete, hama dzacho chaidzo hapana, hanzvadzi dzavo chaidzo hapana. Makavaudza here kuti baba vari kurwara chamunorapisa baba? Vakabva parufu vaito vakatosaisisheni yakatodai. Vakati kudii? Sisi wacho Pane sisi vanobuda nava ivo ndovaiti kwaini hangu kunanasekuru handikwanisi. Then pane vatafonera vari muHarare vati tipe madirection kuti tikwanise kuti tisvike. Tavaudza kuti Aiwe tibvira apa iwe. Ngati wakaita zvisvinu kuswera swera uchirova pasi kasingaperi. Zvino ukati varegerere vana havana chavanoziva iwe chitaura ka zvaunoziva. Taura zvaunoziva zvacho tizvinzwe. Zvino magarirwa nengozi mumusha. Haiwa musabatwa musoro baba. Munoda kubatirei vana musoro kuita sei? Vapengewo. Hazvigoni. Mati baba vaiti kudii? Isu vachititsanangurira vaingoti pane mudzimu here womushando wavanonzi ndo wasara nawo here. Saka kuda mukufambawo vachiti ndigadzirise kuda pamwe ndopavakabata pasipo. Ko handiti ndozvandataura. Ko apa yekwamai yavanga vachiti vachazo Ivo mama vandimbosvika panguva yekuti vanogona kuti dakuzozorora vena mweya wamai venyu wazorora. Kwatiri vanga vaingoti imi hamuna mhosva takuregerera. Imi hamuna mhosva takuregerera. Ndomashoko avakaenda kwangikwanisa kutanga kundiudza ti ndasangana navo kuti vabva kunotora bhodhi. Vangoti kwauri hauna mhosva ndakuregerera. Zvakatondinetsa kuti ah, chii chiri kubuda kuti vaizokonzera zviite izvozvo. Alright, asi pavana imimi ndimi moga vana vababa hakuna vamwe here vana? Vana pane umwe wavakaita kunze koita musikana koita hanzvadzi yedu isusu igrade 6 Takaberekwa murume rimwe. Takaberekwa murume. Saka tiri three. Imimi muri vatatu. Saka uyu muduku uyu mamusiya uku kuMasvingo aripi? Akatobva nana sekuru vachiti ah tete tisiye mudiki decision yamunayo vazukuru. Uyu mudiki takudi takuenda naye. Ah zvakanaka ivana chaka sekuru ndovatotibetserawo. Haasi kunota. Ari kunota. Saka muruto wakachatotaura mudai mapinda kubvunzwa. Taenda mberi because kana mukadaro ka. Ndopita here? Anenge achizvinzwa hazvo zvatiri. Ndopita here? Peter wakupi? Yakuti inzwa unzwe mwanangu. Ukuona kuti kurudza wako kunzwa kunzwa. Ndosaka ndisiri kumbovatenderera ba ndiri kungotanga kuti hanzi rapai munhu aiwa ndiri kuvaudza chokwadi kuti vaite sei vanzwe. Zvandiri kuita sei? Zvandiri kutaura. Zvandiri kutaura zviri kutsigirwa nemashoko ekuti imi vana hamuna mhosva ende hamuna chamunoziva. Because mashoko avo vanogara vachingotaura. Hamuna chamunoziva. Hamuna chamunoziva. Ndakuregerera. Hamuna chamunoziva. Ende uyezve munozivei? Zvemukadzi nemurume vari vaviri mungaziva. Hatingazivi. Imai tina baba naamai. Hatizivi kuti namai vakashaya. Makwanisa kutaura nasekuru because kuzoti makanyeperwa ka. Hazvizobudi saka taimukura kuti mumbopindura nasekuru. Ndiwo kwanotera mwana. Zvekutaura nasekuru muzvinzwa here? Ndakuzvinzwa. Handiri kuzvinzwa ndikuteerera mwanangu. Saka muri kurambira nazvo here? Anototi. Vari kuti kwai nekubara kwamakaita kana uze kumachira aya zvemudzimu mudzimu izvi ndozvakonzera kuti amai vashaike uyezve ndozvikukonzera kuti imimi muite zvamuri kuita izvi. Wakana une mhosva. Wakatadzwa mapurisa. Unokasira kusvika here kwamunoda kusvika? Unononoka kusvika. Unogona kutiza kana kunonoka kusvika. Unonoka kusvika kana kutiza. Ndiri pano. Pane mhosva ndauya. Tati munaye here mhosva? Zvei mhosva? Aiwa, aiwa, Kana uyu hatisuda izvozvo. kana mwana wangu weropa rangu chitadzo chake chokera pabarwa rangu andizvo kana ndakamira nari baba vangu pamhosva dzababa vangu ndakari baba vangu here Saka uda kuti vana vako havaripire mhosva dzako? Kana vana vangu vachindimirira vanondimirira handizvo? Ndosaka ndataura. Hatigoni kuti tikumirire because hatingagoni kuti tibvume kuti makatambira mushonga imi musina kuchibvuma. Ndati kana vana pano kureva kuti ndini wamai anai ndini baba handizvo? Saka ndakauya kuzorapwa ndini. Imakona vana vangu varipirira muna zvamunodi zvamunoziva nairo. Imachamagona kana vasina chavanoziva iwe chiwaudza vana vava varerukirwe. Ini izwi handiti ka ndiri kutaura ndiri kuti ndaunza vana Iwe bvunza baba wako iwe chitaurai baba tizive. Saka chitaurai baba tizive kuti makafamba sei mukadii. Ini pachangu pachangu inini zwi ndiri kutaura. Ehe taura Ini sawa. zwi Taura. handiti ka handina zvandoziva. Hauna. Ini zwi ndiri kutaura asi pavana kana pane uripo handiti mhosva dzavo dzomererwa nani? Hapana aripo apa vana. Nababa handizvo? Hapana aripo apa akaita izvozvo. Ndati ndiri baba vavo ndauya kuzovamiririra. Kuvamiririra kuti vaite sei? Kana vane mabambo mabambo avo asipo pano handiti ka ndini vazomiririra kuti kuti ndibaba vapi tigoziva kuti ndodzirongedza sei mhosva. Aha. Kana ndiri Iwewe mukadzi pawa- kana ndiri baba ndikunoita vakadzi vakawanda izvizvi handizvo? Mwana wamukadzi uyu akaita para mhosva haasi wangu here? Ndati. Naye musikana iwe uri mwana wangu musikana handiti ka kana wakapara mhosva iwe handiti ka handikumiriri here? Ndondimirira Kana ndiri kuziva baba. kuti mhosva yacho ndeyei. Ndeyei kana ndiri baba handiti ka chaivo chaivo kana vari mwana wangu ari vamwe mai akapara mhosva ndinonga ndichimirira sababa kana ari mwana wangu akapara mhosva handiti ka ndinonga Saka pauya kuzomiririra here apa? Dzimwe nguva Ah, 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 ah. Mboterai timboenda Aiwa, kwase hatisi kuenda kuda izvozvo. nguva dziri kufamba. nguva Hatisi kuda izvozvo. unorema dzimwe nguva Aiwa, ini unorema ndida kunetsana navo baba. Ndinoda kunyatsovataurira chaizvo chaizvo. Ngozi dzimwe nguva mutoro Hatisi kuda munhu anoimba. dzimwe nguva unorema Baba, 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 sei? Ngatipedzerane tichiri panapa pa. Haleluya ezonongoregozi Saka zvamuri kuita zviri kubvepi izvi? Eh? Chimbovabvunza iti zviri kubva kupi. Right apa ndazosiya ndaenda zvakesa zvakesa ndasara kuneni handiti ndakutaura nemi akanangana neni handiti akanangana ava right ndizvo here ndakumirana Inini ndini ndakuda kutanga kutaura newe wozopindura. Ayo, taura neni inini wozopindura. Ehe. Iwewe pawaifamba mun'anga uchinotora mishonga uchishandisa yanga iri mishonga yei? Yanga iri yei? Chidaira. Handi wati wanangana neni? Chidaira unangane neni pachirume. Hauponi ukaita maitiro ako aya. Muri kubvunzwa mubvunzo, pindurai tizive sevana. Ani mati mai kuzotimirira. Ivo havana mhosva, havana mhosva, vana havana chavanoziva. Iwe chitaura ka zvaunoziva zvo. Dambudziko. Apa hapabudi apa. Daira mubvunzo wandakupa. Mati kudii? Ndati pawaifamba mun'anga waifambira kunotora mishonga yei? Ndozvandabvunza. Mubvunzo umwe chete wandabvunza. Haisi miviri. Right. Ndajekesa. Wajekesa papi? Aika. Ndikumbipa mubvunzo avo musikana arapa. Ah, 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 taura neni. Imimi pindurai zvamabvunzwa. Musikana uyu ndiwo wafambira panei. Tozivana here takadai? Tiri pamwe chete. Taura neni. Taurai uko. Tozivana here? Hatizivani. Naitani. Naona watozivana. Tiri pamwe chete. Taura neni. Toziva neni vana. Chimbotaura ine una wako. Tatovazivira pano asi tinoda kuti timbonangane zvatavinga pano zuva kozouya kumberi. Tozoita hedu ukama kamunhu apona. Because zvamuri kuita izvi hazvitinakidzi. Pane anogonakidzwa nezvinhu zvakadai chokwadi murume mukuru achibauta kudai so. Toda kuzorora kubva zvamakazvitanga izvi tamborara saka toda kuti tipedze izvi. Vana vanoda kudzokera kumabasa avo vanoda kushanda. Wotadza kushanda nekuda kwezvinhu zvisina maturosi. Unochengetewa nani vana ivava vakasashanda? Vada kushanda, vada kuita upenyu hwavo, vatokura. Imi kana makatora mukadzi wacho dairai kuti hongu handina kuziva kuti zvichazoda kundipandukira. Tangira pakuchinamira. Vanombodzingwa zvekuita havasi kuda kupadaira. Ndingavabvunza vabva vatanga kuimba asi zvimwe zvisina kudaira. Muchaimba mai manje ipapa kudarika chimbo chamuri kuimba ichi. Nekuti ndiri kumbotendera kuti munditambise dzekwenyu kwamabva kunonzi kuyi kuzaka ini tida kuvaimbisa dzemakore kore pano ndozani izve ndiri kumbotendera ndichimbopedza nguva navo tichimbopikisana kuti iwe taura apa kumwe kwese vari kutaura apa havasi kuda kupapindura pandiri kureva havasi kuda kundipindura ipapo manje ndopatichaimbisana dzekuzaka rinopisa ikoko chokwadi Hatidi zvinhu zvokutambisirana nenguva. Havana havana mhosva, hamuna chamunoziva. Hamuna chamunoziva. Ini ndiri kutaura newe ini handisi kutaura nevana. Vana vanogozivei? Mboti wadziimba here zvauri kuita zvese izvi? Ndiri kukugadzirira zvinoenderana newe. Chokwadi. Zvinhu zvakatoti papari pacho mawani. Akafamba sei? Dzimwe nguva unorema Vaitopinda vachidzima vaibatidzwa kenduru. Vaipinda vachidzima kenduru iya. Nguva Mwenje. Dzima mwenje uya. Pedzera vana sekuru vatozotsamwa. Ivhu rakatsvairwa kuti rotsvairwa mumba medu vakaritora vakariisa kure. Dzimwe nguva Mucheka ndobva woteera unenge wakaiswa pamusoro pevakakutora wakaudambura. Nesisi nevana. Mucheka unenge wakavharwa mufi. Eh. Vakatora vakatsemura. Vakadambura zvekuti vanhu vakatozoshinga kuti vatora vaida to vakatodambura tongoti vatodambuka vakaudambura. Mwenje wakadzima. Zvisingaperi. Marara vakarasa. Marara mavhu vakarasa. Handina simba mamuri, ndine simba mandiri. Hamuna simba. Hama dzaamai venyu dzakataura. Mune simba mamuri. Vakatiudza vati tatu vachingopedza ndobva vabva. Mandiri. Because mune zvese zvaitika simba mazuva mamuri. ana sekuru. Ibasa iri mwana uyu. Mamuri mune Ibasa. simba mandiri. Imhosva dzamuchanzi muripe idzosi. Ende kwavari vanenge vasina kuzora vanenge vadaizwa kuti murume aiita so sei. Kutaurira zvandiri kutaura izvi izvi muchashungurudzika. Ndichatombokubatsirai kuti kana dzouya vasakupei mutoro unorema. Ndinamatire ngozi kunamatira. Inyaya iyoyi. Ndima dzimwe nguva Nevana venyu vamuchabereka. unorema. Ingozi. Haleluya. Tizonongoreuzi. Amai venyu vakamboenda kupi kwavanoziva vaingofambiswa Hamuna kakumugadzirisa zimba zvinhu mamuri mune zimba mandiri. Murume aita Hamuna zvinhu zimba.